taura namukoma andi right mukoma piri pekutanga ndoda mbobvunza andi mimi makamboponya chimoko andi muchiti chiri kugari andi mimi makati chimoko chiri kugari nyanzi chako andi wakati chiri kugarinya kugarinya unambodaro worati unambodaro worati worati wazvitaurwe worati worati tomboti iwewe kopa wakamonya ruoko yakari problem yechii wakamonya ruoko iwe ukapinda nepachurawo apapo pasapapa timomira kubvunza nyaya idzodzo timobvunza kuti akazonororera handiwa toda unorora wakazonobhadhara mari yacho wakabhadhara mari wakabhadhara mari zvinotaurwa dzotadzandorora iwe ndozvarutaura angari sadomba wako ndiani angari sadomba ndiani ndiye angari mumiriri weze but we waitoda unobhadhara 1000 wakabhadhara 1000 racho kana kuti yanga singa saka pa 1000 wakabhadhara chine chi because handi pane tsvakirai kuno chichichi zvangosiyana siyana wakabhadhara chine chi mai iyo wakabhadhara chine saka iwe wakabhadhara vipi iwe chine chi vipi tomboti zvawakabhadhara ndezvipi hatoziye zvaakabhadhara hausitoziva zvikwereti zvaunazvo chine chii asi kubhadhara wakabhadhara zvako zvimwe zvacho aiwa kufamba aiwa ari kufamba achienda kwanoda ndizvezvo agara nokufamba atagara nokufamba nenyaya chi okay it was nyaya yekuti wanga usina kuroora yamutadza kufamba nyaya yekuti saka pa toboti iwewe kubhadhara wakamusunungura aiwa ndikuti wakamusunungura here kubhadhara kwawakaita akukwanisa kufamba nenyaya yekuti wakabhadhara mari ndozvauri kutaura iwe saka iwewe kuhama dzako ikoko unokuziva here kwese ikoko kana kuti pane hama here kana 1 kana 2 or 3 hama dzacho dzawakambofambirawo kana kuti orati tomboti iwewe uri kuzikanwa here kunzi uri mukwasha unozikanwa kutonzi uri mukosha wedu ndiokupi kumusha kwacho kumusha kwacho ndekuti hausitoketa hautomuzoti munhu wakanobva kupi munhu hausitone gore atone gore kachikora nemunhu ane matime ari basi achigara nemunhu gore risati gore rakwana handi gore rinogona apa uzoti anobva kupi wakanorora akanorora munhu asingaziva anobva kumbi atoziva akungondikirinyidza chete right iwewe ndoda mukubvunza iwewe right mukadzi wako iwewe imi makasangana kupi imi kuti muzotanga pakudanana kwenyu makasangana kupi munombare kupi usati kuinjini ndoba vatowirirana ikoko vamwe wake vanani vamwe wake saka vaifamba vari gurupu
Alright, but alright. Unyasopombe, upomba unyasopombe. Kubharura cheko cheko. Ko mtonika baba. Ayo amira. Right. Ko mtonika baba. Padra mtonika baba. Yeah. Spam rako. Spam rako. Saka tote arikulenga mafuzi ngani. Plus waiti zaira uramo kai. Aimboti zaira amo kai. Aunoti zaira amo ere. Ngosikati yoku yamo, yaiti yoku yamo kai mlungu. Ndati asina mafuzi ngani. Aiwa pati paya munowesa nako pati pane kwanolekera. Oh, alright. Atidi kuramba zvedu tichibvunza izve. Asi wewe anditi uri mukwasha notozikanwa iwe. Utozikanwa kutodzi mukwasha. Yeah? Anditika. Right. Wewe sezvo uri mukwasha iwe. Uri mukwasha anditika. Unozikanwa uri mukwasha iwe. Anditika. Madam ndakavaona last time vanga vachienda kuholiday. Andi vakaenda kumuzi. Vaenda kumataundi ikoko. Anditi asi kuri kuhama dzavo anditi. Saka imimi pavakaenda ikoko kuhama dzavo everybody something chamakavaitirawo chokuti izvi zvinototendwa kuti mukwasha aita basa. Oh, makagona very bad. Makagona kupomba mukunyazopomba zve. Yeah. Yes. Madhakwa nazvo. Yeah. Bati asimbuso kutanga akanditaurira baba hanzi ndakanzwa hanzi nemapi zvese nemapi akati chigororo. Vachimhanya every day. Hanzi muso kutanga ndakarara nechimoko hanzi nemapi zvese zvakati chigororo. Right. Nito. Muso kutanga wakarara nechimoko chichakaitika iwe. Aiwa, ndikutaura tiri magentlemen. Ndati pakwara nechimoko festi chichakaitika. Aiwa, tsinga dzakaita sei? Ye, kokunakirwa. Ndikutaura kunakirwa. Oh. Iribo.